Doka itimbwe mabuja tauya nodzanyasi zuva rochimakumi mairi nobodzi mwedzi uno wakukadzi. Zuva rakatenziwa kuti Robert Mugabe National Youth Day nawamunangarwa mugore ra2017 wakati izuva rinoita zororo rekurangarira basa hwaMugabe. Haidi munhu wese anozivawo basa hwawo. Tiringe zviri munhau dzanyasi. Nozuro manhokonhoko wamunangarwa wakaburitsa gwaro rozeki rokutarira muganhu itsva rakanyorwa riya rikunzi pachirungu delimitation report. Kureketa kuno wagoreketayo kuti wakaripuwa gwaro rizuva rochigumi nonomwe mwedzi uno. Zvakareketiwa naPriscilla Chigumba zuva rochitatu remwedzi uno kuti aendesa gwaro ri kwawamunangarwa. Wamwe wari kureketa makwai wagotiwo wamunangarwa wakaita basa rokuchinja-chinja zvimwe zvinhu zvirimo mugwaro ri. Paribagoziva kuti chii chaizvo chakaitika nekuti zvese zvawanga wanyorapo wakatanda kudzima-dzimapo kare padande-mutande. Asi chokwadi tiri kutoziva kutoti pane nyaya yakaitika basi. Asi munamato wedu mubodziwo kuti anenge achinja kapu ngaabva azochinja pokare panguva yavanenge vakuringira kuti wajemu. Pachedu hwaagotanda kupenengura nokuferefeta kuti gwaro riri tsvari rakambomira sei. Zvizhinji zviripo ipapo zviri kutoda kutoti munhu uzvionere, asi isusu kubva mangwana tichaedza kukupai kuti zvii zvirimo mugwaro riri rabuditsiwa nawamunangarwa kuti rinei chaizvo kuti vanhu vazive. Ticharamba tichindokupai zvizere. Wanenge wachirida munogotinyepa togokupai poriripo. Kwai novamwe vanoreketa makwai, mutungamiri wozeki Priscilla Chigumba haagoenda akaita musangano nawamunangarwa naye wachiwenga akagowanyepa kuti vakaramba vachiita zvavari kuita achasiya basa aro kuzekiro. Rekai tione. Wamwe wagototi dai asiya hache basaro nokuti paribe zvinhu chaari kuita zvinobatsira nyika. Heno mabiya angu, rekai tione kuti zvinenge zvichimbopera sei. Wamunangarwa nyasi wanga wari paRupane State University kwawanga wari kupemberera idzo mhemberero dzozuva rawaMugabe ri. Paribagonyatsoziva kuti zvii zvimwe, asi tiri kufara kuti pakureketa kwawo kwese waribe kukurudzirawo nyaya dzokukubana dzakaringana nosarudzo. Tinondoziva hedu kuti wanoreketa zvokumarijo, asi zvawanenge wachiita zvichiendawo nokumanzere. Asi tinoramba takandoringira kuti zvienderere mberi. Hurumende yedu idi yakaita kunyangarirwa utimara wanaro vanhu wanodaba kuti vanhu vapfumbure. Kureketa kuno kwai wagonyora tsamba kuburikidza nosangano ropasi rese World Health Organization kuti zviri kuitiwa noBritain zvokuti iri kutora wabasa wanosenza muutano kubva kuno nedzimwe nyika zviripo zvakanaka mutemo World Health Organization unoti nyika dzakabudirira dzinofanira kuti dzireke kuenda kotora vanhu vakawanditsa kubva kunyika dziri kubudirira kunyanya vanosenza muutano. Kureketa kuno zvatoipa kuti vanoita zvoku NHS kuBritain zvokutora vanhu kubva kunze kwenyika kutoti izvo vanhu kuZimbabwe wakumbomira kuwapinza munyika mavomo. Idi pakaita kunyangariwa. Kureketa kunoka kutoreva kuti musenha uyo unenge unokona kugorongonda kureketa kuno wazhinji wakaita kusaya pokupinda. Asi tiri kundoramba tichindosvira kuti washoma iwawo wanokwanisa kutseketudza wachipinda, aiwa wanopuwa mukana wachienda koita kupfumvura zviite zviri nani. Wamwewo pokare wagoburika wachinzi kwai wari kuita mutsepwede yakanyanyisa kuAmerica zvokutoti vanhu vekuZimbabwe vanosenza mumangarawa anotakura vanhu aye pavari kusvika nzvimbo dzakaidarisa naMiami wari kubva watonzi wachengetedziwe nokutoendesiwa noana mahobho akapakata pfuti chaiwo kuti waende kokwidziwa ndege. Idi zvakaita kuoma. Kwai vanhu vechiZimbabwe vari kuramba vachindonyangarika kana waburika imomo nzvimbo panguva yavanombopuwa mukana wokuti wamboite zuva ribodzi kana mbiri dzokutendererawo munharaundamo. Unobva watoona kuti paribe chizvinu ipapapa
kureketa kuno wazhinji vanoita kusaya zvekuita chaiko. Regai tirambe takaringa iko zvinenge zviri kuenda kuti zvinenge zviri kumbotekaira sei ipapa. Tiri kufara kuti kwai chikwata chowanhukadzi chiya chinoita zvekuchengetedza mhuka inonzi Akashinga kwai chagopuwa makutukutu mari kubva kunyika yeAustralia. Kwai chapuwa mari yekuAmerica inoita zviuru 400 chaiwo kuti chibatsirike mukuramba wachiita zvirongwa zvavo zvekusimudzirana pokare nokuramba vanhu vari kuita tuzvinhu. Toramba tichivatenda tichivarwera manja kuti izvozvi zvakanaka dai zvaramba zvienderera mberi. Kureketa kuno mari yavapuwa iyi kwai yagobva kune mumwe wanoita zvekuchengeta mhuka kunyika yeAustralia yo. Aiwa tiri kuramba tichivarwera manja tichiti idi kana ukaita chakanaka chinondoramba chindobenuka kuita chakanakawo kwauri. Bato roCCC rambobudisa padandemutande kuti richagoti zuva ro20 mwedzi uno rigobudisa kunzi diaspora policy inoringa nowanhu vari kunze kwenyika. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvimbotekaira sei tichizokunyepai zvizere pozvinenge zviri kuburikapo. Kanzuro yekugweru kwai yagoisa mumwe kuti asanobate umabharani hwekanzuro iyi anonzi Livingstone Churu. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvimbotekaira sei nekuti kunenge kumwewo kuri kuitika kusikinya tukono kwakawandisa. Tichakunyepai zvizere pozvinenge zviri kuitikapo. Mvura yari kuramba ichinaya munyika medu yanaya mazuva apfuura yakonzeresa kuti madhamu mazhinji mukati munyika anga ari kuita kufashukira chaiko kutaikira mvura iri kubva yaita kuzaritsa. Ipapa chiri kundohwadza kuti mamwe madhamu akaita madhamu anopa mvura guta roBulawayo ari kuramba akaita kusaya mvura. Zvimwe pokare zviri kukonzerwa neyo wari kucherachera wachichera zvicherwa zvonyika asi wachichera wachibva waparadza nonzizi wizidzi kana panenge pasisina mvura ichatekerera kuenda kozaza madhamu panobva paita kunyangariwa. Regai tione kuti wanoringa nharaunda ema kana wakuru wehurumende wanodanho ripi rawachatora kune wari kucherachera wari kucherera muhwizi. Honama wagonzi newanhu wareke kuita kusikinya tukono kwakadari notima kuwenga wanhu wanofanira kunge wari wanhu wavari kutokurudzira kuti warambe wachiita tusvinhu. Kune pawabisa wingi D kubva pane inonzi People's Choice Awards kureketa kuti munhu ari kufarirwa newanhu pasi munyika mese. Ipapa pamativi mana enyika adoka ari kuwawata ari kupenga kugwauta chaiko kunge makumbwa ochirungu ari kuramba kuti zvii zvamuri kutiitira nokuti wabisa wingi D pawanhu vanokona kupuwa mubayiro. Ipapa regai tione kuti zvinopera sei. Apawo wingi D wacho agara ari kundopuwa mubayiro pasi rese chaiko nonyaya yekugonetsa kwache kuimbaku pakaita kuoma. Regai tione asi wanhuwa dai wari wamwe wagoita kunyara. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. Kune mumwe anoimba musambo weopera anonzi Priti Yende wekuSouth Africa agonangidzirwa naiye mambo Charles wechitatu kuBritain kuti kwai ndiye achagoimba paachagadziwa zviri pamutemo yeCharles Hugh. Ndipo munotoona kutoti idi kupfumvura kunoita kundouya zvakanaka idi. Toramba tichinomushuvira tuzvinhu. Tiri kufarapo kare kuti izvezvi kwai mumwe weku-Free State anga ari ndiye mutungamiri wehurumende ikweyo asiya basa anonzi Sisi Ntombela agoti iye ndamirira kuti ndione kuti ndingaisiwe papi pamwe nevakuru vehurumende. Wamwe wagoringira kuti peno ada kuisiwa kuita gurukota. Heno ticharamba takaringa kuona kuti zvinenge zvichimbopera sei ipapo. Tichiringa kuSwaziland wanhu vari kuramba vachindoreketa nezvokupondiwa kwaTulani Maseko wagoreketayo kuti Tulani kupondiwa kwacheku kunofanira kunyatsoferefetiwa zvisvinu nokupenenguha chaiko kuti kunyatsozikana kuti chii chakambotora nzvimbo ipapa. Ticharamba takaringa kuti zvinokoneka chere kana kuti pane zvimwe zvisingaitiki tinenge tichindokunyepai.
nyasi zuva guru kunamibia nobotswana. Wakuru wonyikawo wagonyorera pasi wakatsitsa manji kuti zvawakambobvumirana kuti wakuda kuti wabise kuseenzesiwa kwamapasipoti kuvanhu wavo wanenge wachipinda munamibia newanenge wachipinda mubotswana wari wenyikadzi, wakundoda chitupa basi kuti munhu abire kuenda mhiri achibenhuka achibira achibenhuka. Izvi zvitoreketa kuti kunyange nemabasa nezvimwe zvese vanhu vari kukona kundozviita, wakandobira oita hache zvaanoita akabenhuka uko oita zvibodzizvo zvavo wabi yedu. Dai tirisu takutobuditsiwa nomakano chaiwo. Africa Center for Disease Control yatireketayo kuti kwai yaita mumwe muchiremba ari kutungamira kwai anonzi Dr. Jean Kaseya anobva kuDRC. Toramba tichiringira kuti kuitiwe tuzvinu ikoko ku CDC ku. Kwaburika masoko kuti kuno munhu wechishanu ari kunzi arapiwa chirwerecho shuramatongo HIV. Ipapa tatoti isu tichimbwa mari dziri kureketekapo kuti dzinodiwapo nekuti wanobva waenda kuti munhu anenge aribe chirwerechi wobva wachinja mumongo wache kuisa mumunhu ano chirwerechi kuti utandepo kare kugadzira ropa rinenge riribe chirwerechi. Pakaita kuoma chaipo, ndipo unotoona kuti mari aiwa rekai henyu wamwe wagoti mari yakanaka, asi tiri kutosvira kuti wokwedu wareka kuzvimbwa izvozvi nokuti wanotandapo kare kuba mari wachienda koita izvozvo, iyo mariyo iri mari yonyika. Mukahatikidzwa kanyasi waPutin kwai wagomisa chibvumirano chakanyoriwa pakati ponyika yawo noyeAmerica chokumisa kuenderera mberi nezvombozvohondo zvonyukiriya. Ipapa ndipo munotoona kuti kupenga kuri kutoita kuingidzira idi. Rekai hedu tione kuti wachaperera papi nezvauri kuita zvinhu. Tiri papo mabuja wendo huno aiwa zvanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhandiwewo nawo.